media yakanyanya, Drewmas media yakanyanya, pafea fea iwe. Counselling boys, what's there parodambari kuitsa rinozi GOGOGOI wapana wepa inyanga hapa. Saka tichitenda zana kudai ayo mufaro bezi saka tichaturunura nziyo zacho bijana zamara zadai nonoti chai tiri pano pamakulu wani tinoda kuti tiziwane first ndo chekutanga. Saka njati tizivisa wakomana vari panapa zimumumu avakwanisi kutaura nemuromo, vanotaura nemagitare mazita awo kudzamara kusvika kuna drumman. Mukoma wangu Innocent, waudze zita rako. Anozi Innocent, mukoma wangu ari kutaura negitare achirambira kunyanya madzimai anoita makuhwa achiti gore rino zana izwa. Izwani Mose Innocent ari kutaura wanyamakuhwa muchanyara gore rino. Mwari wenyasha tikomborerei tichitanga kudai. So wedo inonzi Mwari wenyasha tichitanga kusemura kudai.
kutisonda tichikwazirwana kudatsirana kwezuva rimwe uvangoranyanya tizoretseiko ivangoranyanya tizoretseiko kumuvengaso kumurongera oto kumuvengaso kumurongera oto kumuvengaso kumirongera oto.
Baksoroi, tinokutenda zvikuru nekuuya kwamaita zuva ranhasi. Vakomana vanokuona ava ndevechidiki vanobva kunzvimbo yenyanga kubhodha neMozambique. Saka tine madhiski avo aya ainonzi GOGOGOI. Kuti GOGOGOI kureva kuti tasvikawoka. MuZimbabwe mune maartists akawanda ane mukurumbira, asi vari kuti tisvikewo titambireiwo tinge tiri pamwe chetewo nevacho vane mukurumbira muno muZimbabwe. Kune vanotondera by the way ndonzi Andrew neshamba ndostarambo. Kune vanotondera vakomana ava rimwe remakore ndichishandira ZBC takavaburitsa vachiridza anonzi mabanjo aya vari kunyanga. Tavaburitsa kudaro vamagaya Prophet W Magaya ndobva vati aiwa pana uyai ndaona kuti tarenda munaro ndikupe mainstruments. Ndo vakavapa magitare avainawo nhasi uno. Naizvozvo vapiwa magitare vakange vachinetsekana variko kunyanga kuti totsikisa sei. Ndo patakazovatora isusu seDrewmas Media kuti vauye kuno kuHarare ndokubva tavabatsira kuti vange vachitsikisa mimhanzi yavo. Ndosaka nhasi uno vari kuti GOGOGOI. GOGOGOI it's an 8-track album. Pari zvino mavideos avo ari pakati pekugadzirwa. Pane gengare reDrewmas Media rikubika mavideo. Motiregerera ndakoti torei chinguva icho chinechi nekuti mutungamiri wechikwata chacho anonzi Dzedze ari kuitwa interview neveZBC apo. Saka ndovakumbira kuti toda kuti taure tibatarova pasi. Saka ndati ndichitora mukana uno kuti ndingokuudzai pamusoro pechikwata ichochi. Saka ndiyo albamu yavo yekutanga. Musikana ari pakona apo uyu ane madhiski iwayaya anenge anzwawo kuda kusapota vakomana ava. Dhiski ipondo chete wotora unozvinzwirawo mhanzi yako. Pari zvino mhanzi iyo yakuma-radio stations ndinovimba akaenda nezuro. Saka ndinovimba kutanga nezuro nhasi zvichienda mberi. Ma-radio stations akasiyana siyana vanenge vachiridza mhanzi yavo. Vachiri kutanga ndofunga muri kuzviona, asi matangira acho mukatadza kunyatsozvicherechedza munofungidzira kuti vanhu vane nguva vari music industry. Ndo chido chavainacho chekuti vange vachikwanisa kusvika pakasvikwawo nevamwe. Saka vanoda rutsigiro rwenyu. Kune vanenge vakoniwa kutenga madhiski waya, mukaenda paDrewmas Media YouTube channel munokwanisa kuona music iyoyi modownloada mozviridzira mumafoni enyu. Tine zvakare ma-t-shirts ari panapa yakangofanana imwe yacho yandakapfeka iyi ndeye mafans eDrewmas Media. Unofanira Drewmas Media $10 t-shirt obva wazvitorera t-shirt yako. Nemadhiski aya $2 kune vanenge vachada. Sunungukai kunge muchiatora zvemara tiacheta chikupaiwo apo neapo kana homwe dzacho dzasimba. But pari zvino njuga dzacho dzitikatizvanyei. Tinotenda zvikuru nerutsigiro rwenyu. Tine vatori venhau vari pano vabva kumapepa nhau akasiyana. Aiwa tinokugamushirai. Munononyorawo zvamuri kuona. Kana vagona muvapembedza. Kana vari kudzidzira aiwa munotaura kuti vafana vachiri kudzidzira vapei sapoti yavanoshuvira. Vapei sapoti. Inini ndinobhiliva kuti talent rakadai so ndiro talent rakakosha revana vanobva kusango kuchakasara uku.
vachikwanisa kuuyawo muno muHarare vokwanisa kugadzira zita. Saka vasapotei nepese pamunogona. Ndinovimba muchafara nenziyo dziri kuridzwa pano zuva ranhasi. Mutsigiro wakomana ivavo haisi nhau yekuti wabvisa $2 kutenga diski kana $10 kuvasapotaka vakwanise kunge vachisimuka kubva pavari pari zvino. Vanoda sapoti yenyu muri yeZimbabwe, takuvaisa mumaoko enyu. Kune vari pano vasati vambonzwa nezveDrewmas Media, mukaenda paYouTube channel aiwa munoona mastories ari ipapo akasiyana siyana. Ukangorayira imwe chete hauzombofe wakaregedza kutera Drewmas Media. Ndosaka tichiti Drewmas Media taking you to another level. Ndatenda hangu. Jaro wa baba, jaro wa tete, jaro wa baba, jaro wa tete. Obe mabende, obe mabende, obe mabende, obe mabende masino ose.
kufuta yazotamba varume tu avo vakapfeka zvakafanana makepe enyaya. Handisi kudzokera nemakepa. Makepa anofana kuya kwamuri mese ese iwaya. Right. Ndikati Drewmas media
to another level, Magona. Kubva kwamuri ndinogoda munhu wani unongosumudza ruoko wotitaurirawo one story yawakaona paDrewmas media uye zvokuti yakaitikira kupi. Yes baba. Aripo here? Yes baba. Wakaitira kupi? Vanozanya yemusami fire kune chembere yaichengeta nyoka mazviwinira kepi yeDrewmas media. Gasarirwa nemakepi mai. Dzikisa. Ndikati Drewmas media. One story mwaunoziva yakaitikira kupi? Yes. Iye ndechi story yacho. Story hanzvadzi nehanzvadzi dzakamitisana. Kune vasingazve Drewmas media ndakutsvaga one ane lake hake kepigai ndiri kuzotsunzwinya ndoikanda kwamuri anenge aibata ndeyake. Drewmas media zvakare Drewmas media taking you to another level. Saka ndopa mazvita hedu.
Pana no challenge here. Shaka Tirupare. Shaka Tirupare. Which is the Jawara? Adakita. Ande na yopana.
so.